Makadini muri Zimbabwe ndini wenyu ndadzoka pachannel yenyu munofarira channel inopa zvinopisa zvinotrenda zvinonakidza. So guys, nhasi ndauya nenyaya ya Comrade Geza. Munongoziva kuti Comrade Geza vari kupisa mazuva ano, vadzoka futi ndo the return of Comrade Geza. Vabva ivo vachiratidza kuti vavemuchi vane kadhiu kavainako na vice president vedu Chiwenga, VP Chiwenga. So varoratidza kuti ivo they've joined forces na Chiwenga. Changokuratidza video racho ra vice president Chiwenga nera Geza. So kana ungari munyowani panapa, consider subscribing to our channel, obviously always like and don't forget to share this video so that also jump but no posta zvinhu zvinyowani unowanika uchiwanawo ma-updates manyowani. So njangori muzvionere mega ma-videos acho. The day of reckoning is inevitable for those who undermine our economic integrity by engaging in shadowy dealings. What I want to say to you all, as we are all gathered here, is that fear not, for the Lord Almighty is with you. Zimbabwe will not die. Zimbabwe will not collapse. Those who have intended to harm this God-given country shall be punished threefold. So we are breathing and we will continue to breathe. Manheru akanaka muri Zimbabwe. Ndini Blessed Runes Geza, Comrade Bombshell. Ndinokukwazisai nerufaro. Chekutanga ndoda kukuzivisai kuti zvikumbiro zvamakatipa takazvisvitsa kwazvaifanira kusvika. Ndokuti makazvionera mega kuti vaChiwenga vakazobudisa statement vari kuVictoria Falls vachiyambira zvigananda nedzimwe nhunhu zvatunzva kuti madays avo they are numbered. Saka toda kutenda kuna vaChiwenga namwe mageneral kuti mawar veterans ose ari kufara, pobho yose yeZimbabwe iri kufara neposition yakatorwa navaChiwenga nevamwe vavo.